Supporters of a ZANU-PF faction aligned with President Emmerson Mnangagwa in Masvingo have launched attacks on Constantino Chiwenga, blocking him from entering the presidential succession race. Ashperi mushe mrezi Zimbabwe notoona kuti kumasvingo ava vakomana voti aiwa Chiwenga hafani kupinda musuccession, ED anofana kutonga amene kusvika rini. Sanapinda mashoko abudai nyongo muzora nhasi muzimu ai ndibva wasubscribe oleke utina on the bell icon. Vanonyora vachiti in a video circulating on social media, ZANU-PF members in Masvingo are heard making it clear that Mnangagwa is going nowhere. This is despite Mnangagwa's recent hinting that he was stepping down in 2028. It was widely believed that Mnangagwa would be succeeded by his deputy, Constantino Chiwenga. The two reportedly made a gentleman's agreement in 2017 when Chiwenga helped Mnangagwa out the late President Robert Mugabe in a military coup that Chiwenga would take over in 2028. Through his spokesperson George Charamba, Mnangagwa recently confirmed that he is currently serving his second and final term. Do mashoko anda nchikupa kurira muzora nhasi aiwa pano pa Zim News Live. Muri yeZimbabwe mashoko ari kubudikira pana mutunda kumasvingo vachiti aiwa mutungamiri wenyika vemasodamzo Mnangagwa hafani kustepa down. Vanoti vatovharira aiwa deputy wavo Constantino Chiwenga vachiti aiwa hafani kupinda musuccession. Vanoya vachichanda the 2030 slogan sevidhio riri kutendera pasocial media tichiona kuti aiwa vakomana ava vada kuti mutungamiri wenyika aramba achitonga kusvika 2030 achiviolate the constitution. Tudze mafungiro enyu ine comment section medu, so subscribe, like, turn on the bell icon.